Zimbabwe zvatanga manje ndauya futi ndadzoka ndine audio ra mukomana anonzi kuda Tagwirei achinyeya Mnangagwa babangu iyi beto haifa yakawinika iyi. I'm telling you, umwe munhu achabverenyurwa agobverenyurwa agofumurwa. Ndoda kuti muiterere audio yacho zvakanaka munyatsoinzwisisa. But ndikuona panapa this guy Rutendo anga achitaura kuti Tungwarara is loyal to the president, unlike Kuda, who is loyal to Kuda. Tungwarara is different to Kuda because he has no presidential ambitions. He simply wants President Mnangagwa to continue governing so that he can continue his adversary work and business to advance the country. As for Kuda, he has openly shown that he is now impatient to be president so badly that he is even willing to fund fragmentation of the party, and he will fight those who are trying to protect the president from attacks and to bring about dialogue. Chinonzi Rutendo chinenge chichikanda mabhazi baba, chinenge chichivhondora chichivherenyura munhu. But beto yakaita sei indowanza kufarira kana kuifanda manje because ndechitozvida panotanga kunetsana vanhu. Soka tisu vaya vanonzi ana tunhaidzirwe takatuna dzotanga kurovana, soka tobva tatanga kufara, tobva tatanga kuenderera kumberi. Regedza tibva tangoteerera zviri kutaurwa muaudio macho because foniko unenge wakafonera benzi uchadhakwa icho. You know what? Like just like you have already faced, but your biggest threat was actually in ZANU-PF and not outside, and yet you are speaking as ZANU-PF story. So this is expected. And what you just need to do is to be proactive to make sure that we manage that entire. And I don't want to be able to happen them. I'll try and convince him. On Friday, so I'll try and convince him to it or